Mutambo uya watsvuka ropa manje, former MP weZANU-PF akambotiza akanoita mwana muparadzi ndokuzodzoka mubato reZANU-PF zvekare akujoina. Abudikira iko zvino ari kukumbira motikari kuna Sewicknell Chivhayo, uyu MP ainoitwa iye Honorable Zivu kana kuti Killer Zivu, aizikanisa kuti Killer Zivu. So panapa anyora akadedzera kuti Sewicknell ndokumbirawo mota ndiwane chokufambisa. So munhu akadzokawo kumusangano gore riya ratinoziva tiri vaviri chete. I prayed for you and you prayed for zvinhu zvakatuomera wangu, ndingafara chaizvo. A gift from an old friend is a blessing. Ndo mashoko anyorwa na Killer Zivu achinyorera kuna Sewicknell Chivhayo. Asi iko zvino takatarisa nyaya iyi, Wicknell Chivhayo wacho haasati apindura kuna Zivu, nekuti Zivu akutaura kuti vakambotamba vese, ndakatombokunamatirawo, asi iko zvino ndibatsirewo ndiri pakuremerwa. Ndo mashoko adzikiswa na Killer Zivu akananga kuna Sewicknell Chivhayo.